chikomana Jamaster chashanyira fani rake rakapa flying kick pastage yayo. Nyaya yanetsa iri kutenderera. But pane chinhu 1 chandafarira guys. Ndisati ndakuudza chandafarira ka. Ndoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe. Click your notification bell kuti pega panouya latest video. Guys, hamudarikirwi. Uye zvisingakanganwi kutenda vese vakasubscribe to this channel. Chiti guys, thank you. Nyaya yaitika ndekudai, Jamaster ati makuseni post yake kuInstagram achikumbira achipa apology. Kana mambona video yandaisa kumashure. Achipa apology kuti aregerero mafans chichi. Achitaura kuti ndichashanyira mukomana uyu ndondoona kuti zvakamira sei, ari right here. Saka zvazoita sokudaro ashanyira mukomana uyu. Anonzi Bright Mutachi kana kuti Brito, ndo mukomana wacho. But chaitika ndechekuti pane rimwe post picture so raswera richitenderera. Picture rero ndere fake. Mozagazi pakaitika nyaya hamenoto ndakaita setinoita kuposta kutogadzirira zvinhu kutora mamwe mapictures iwo tichimaita sokuti ndiwo. Handi muri kuona picture rabe remunhu ari pamubhedhi ari kurapiwa chichi ndo rari chinhu ndo munhu wachona akakaviwa naJamaster but ari siro. Piki rake munhu atori bo fit bo. Ndo picture ramuri kuona paside ndo rake chairo. Komana wachona wamuri kudii wamuri kuona. Saka ndikuti kune picture raswera richitenderera ramuri kuona hari siro. Asiye mukomana wachona because anhu achiti Jamaster akaresha shuwa. Munhu akakuwarisa chaiko. Akakuwarisa shuwa ngombarwa munhu kusvika pakadai. Izvo ifake pic hari siro. Saka chazoitika ndechekudaiwo. Ndine mapicture andauya nawo. Mapicture wakamira akadai. Ndo amuri kuona. Ndaona picture iri kuZim Celebs. Vaposta picture raJamaster aine mufani wachona vari yese. Saka chinhu chanachiti ndafarira ndechekudaiwo. Mukomana uyu atambira apology yaJamaster. Saka hondo yavakwatiri mafans. Kune mamwe mafans asina kuitirwa izvo. Haasi kutambira apology. Hameno kuti chii. Ndopatiri guys chandafarira ndechekuti mukomana anyakuzviitirwa wachona accept apology azvitambira. Saka kuti guys ngatibvume kuti kuregererana wavana kana tatadzirana kana munhu akumbira ruregerero tinzwisisewo. Hongu vanhu vese tinotadza guys. Saka ndokuti kana wagumbuswa nomunhu akakukumbira ruregerero muregererewo guys because hakuna munhu ari perfect. Even kuna Mwari chaiko tinotadzira Mwari mune zvakawanda asi Mwari vanotiregerera guys. Saka zvandichaita ndezvekudaiwo. Ndichakusiyirai video yechikomana Brito achitaura kuti handi pano ndakamirira Jamaster ichi munyatso kuzvionera. Ndo chandangoya nacho guys. Ndisingadi kupedza nguva yenyu ndichiti kune vese vasati vasubscribe to this channel kana wanakidzwawo this channel siya sub siya like necomment chiti blessed enjoy. Ndoitwa Bright Mutachi sarangu roberekwa nickname chitwa Brito. Ndinarwa naJamaster. So rangu kwaro shoda ne kumwe akunolenda paya. So ndiwandotomira muno mchino wedu tutaure kuti anotiitwa zvipi. Like a Hellcat.